Akakupa date here? Asati ataura date. Asati kutaura kuti ada kuroora. But ari ada kuroora. Hama dzake unodziziva? Kwete handisati ndambodziona. Anoti hanzitozoenda kana taroorana. Kuti uchizoziva hama waroorwa? Hongu. Paunoenda kumba kwake unoenda ari masikati here manhere here? Pamwe toenda masikati, pamwe uri usiku. Uchida kuroorwa unoenda kusleep over. Roerai maoko ano emazuva ano. Nai munada kuroorwa anoenda kusleep over. Unorarako. Alright. Saka paunosvika pamba une vaunototaura navo here vepamba paanogara? Handina wandotaura navo. Enda. Saka uenda kana kutoilet? Handiendi ngori mukadzi, hanzi landlord wake anodoti aroore mwana wawe. Akati hanzi landlord anoda kuti aroore mwana. Hongu. Saka kukuona hanzi hazviite. Ndozvaanotaura. Saka iwa uende kutoilet here? Handiendi, ndoshandisa bhaketi. Mawife material manyama. Unozosara akoroora. Anotoziva kuti kana unoroora enda kusleep over aitoti chururu muchigaba. Muroerei maoko mwana. Chekutanga ndechekuti wakapusa. But kupusa kwako kuri kutangira pakuenda kusleep over kumunhu uri kufunga kuti achakuroora. Ndokupusa kwekutanga. Kwechipiri ndokuvharwa kunze vanhu vepanapa ufanira kuti vakuone because inini landlord ane mwana waidoti ndiroore saka vanozotaurisa vanozokuitira utsinye worambidzwa kuoneswa vanhu. Mukomana wako iwewe osvikira pakuti waitira weti yako mubhaketi otobuda nebhaketi rako oenda unokurasira munhurume. Shungu dzekuti murume adaro chii? Utonoklina bhaketi kana nemiwo muri kupaonawo pakamira sei? Topinda pechipiri tobva tanoti tikati fambe toonawo zvakare tiri palevho rekupusa chete kapa. Now asa rega ndikubatsire nokuti handisi kuda kuti ucheme mangwana. Munhu wako uyu ari kukunyepera hana, ari kukunyepera zvese, ane mukadzi. Saka ukatopinda mumba make sezvoka uchitogara unoenda ingonovhura muwadhiropu uchaona kuti patori nehembe dzemunhukadzi dzakavigwa mupi imomo kureva kuti munhu atori married iwe ndouri kuitiswa. Chimwe chacho sezvo wakatongoishandiswa kudhara hapasina chekuregedza kakuramba uchishandiswa. Kana wadzokera kusleep over kwako ikoko chingomuka makuseni uripo ungomuka uchitsvaira yadhi uone kuti vanhu vanogarapo vanokuudza kuti kudii because iwe uri kuitiswa ende hatisi kuda kuti zvidaro. Ndoda kunamatira vana vese kubvisa mweya wekupusa ndo chekutanga. Tozobvisa dhimoni rekusaroorwa asi wekupusa ndo wekutanga. Vana vanogumbura vachokwadi. Asi varume ndokunzwira isisi. Imagine wazosangana nesimbi yako ndo wazoroora. Munhu anoziva kushandisa bhaketi ari kumba kwemukomana. Mwari dai atiitira zvakanaka vana kukomanaka. Tiri kuti justice to boy child. Sleep over it. Wenda unogara kupasi. Wenda unogara pasi. Chiri kudiwa kungobvisa kupusa first. Ini ndinoti chitwa but shandisa mabasics. Ngazvikuwire asi uchishandisa mabasics.
ukangoona uchiendeswa kumba kwokuti munomuka makuseni masvika usiku, there is something wrong. Fambuka newe wakabatwa ruoko. Tora manje profita here kaundogumira hangu pano. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025, tina Prophet T. Freddy pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.